Optimus, Big up Lehman. Dinonzi Optimus, Cash. Yo Atwelic, Yo Boss Redza. Dine mabhazi rakipinda lota magozi. Undi team asina undine hopo masko. Kuti zvinzi vati wina inoita draw. Avapinde mandiri isindafika madro. Patanira vakutambinda vapita kafo. Vakashiringinya zvitsongo ndokojanya so. Ndiri manyuchi wedhanzi ndinokanda mabro. Pazvinoenda kwavo kunotokanda samo. Mutambo tsvuka ropa pazosvika majaindi. Vakati saiza nhasita juma namuraundi. Ndovaromera ndarema chimedha sepaundi. Avabatike patosvika the dozen pound. Vanogopa tasvika because ndiri mawambi. Anditerere kugwa kuna tibvume mahanzi. Musazojuita zvenyamhunga ndichise mabhanzi. Ndiri patop level rana teri ganzi. Batipe kuno kwaibva chandakabika chaibva. Ndapakura poto kwavo zvichatonobhainda. Mushinoba ndabhoroza zavo hazvichasaundi. Ndakavanhumburisa nengoma ndakavabhauta. Tinovaremera makindorega vandizvonda. Akamatora kisi matsaga ndabata bhandi. Zviri zvengoma ziva baba medha vane njodzi. Havapapude izimero ndakadzvanya vhombi. Takambotamba navo asi zvinova vemhandu. Vanowanza chimero kumangoma ndanagabu. Tinenge tichiona hedu vachiita fafu. Moda kudzi munoziya pandakangandandi. Vanoda vangodzi ndivo vega vakadziya. Vakadzirume kungoti chete pashota Zambia. Tichavatsvagira mazita sinotiya. Vachazosama vachiona medha abva Libya. Ranga rapora dhanzi zvamanje karapisa. Ndamuka sarazaro ndakutonzi baba jopisa. Nditorisa rena kunge glamisi. Ndakalodza mabhata nzere grosari mujopisi. Amuchandibate kandashamula. Ndavhura mapombi ende ndajoga mamaira. Andipe chanzi vangatozojaira. Iyi iskiri nyowani ndaratidza ustamina. Ndakaoma mundipase kunge Cambridge. Tori poison kunza prefire kuStonebridge. Ndovanyunya ndovasuka kunge Fullfish. Kandirekerera ndovahitira mashiripiti. Zvanga zviri dhaza zvamanjeka zvakuita. Mero rabongomora utauna kavokuita. Ingori full speed cheka paspeedometer. Ndakabata huro inzwa matsaga kuvomita. Kudhabheni vakandimisa kudharadhara kunge mudimba. Mucharamba muchijatajata. Kwandiri chave nanstata ngave makata. Mave old fashion selevhuri mapatapata. Ndakudhura kunge hembe dzega Edgars. Ndinotova pimende zvagara zviri obvious. Ndakatobata gidi musoja sabodyguard. Usati vandizviya zita zviya ndini Optimus.